Mambo aripo pamsiwo, iye wafapam chinjiko, asiano uya zino, kutora wakewo. Pamsiwo, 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 ulepo pamsiwo. Hallelujah, unde aripamsiwo. Ziwone soze kuguya, zino ziriko itika, toona nekukasika. Pamsiwo, unde o pamsiwo. Hallelujah, unde ari pamsiwo. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Pamunopiwa naPastor Gift Rhodes vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church, pamwe chete navaCaston Betera, Assistant Publishing Director kuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rhodes ari kutisira into sign language. Kwazisai vateereri vaBetera. Vateereri tinokuchingamidzai. Toda kutenda hurukuro yedu yanhasi tiri kutaura ine musoro unotiwo zvekudya zvevana vaMwari part 2. Tiri kususukidza kubva patakasiyira muchikamu chakapfuura. Regai vaBetera vatitungamiririre tipinde muhurukuro yedu. Tichatanga nekuerenga kuna Genesis chapter 9 verse ya 4. Genesis chitsauko 9 verse ndeya 4. Asi nyama kana ino upenyu hwayo, iro ropa rayo, musaidya iyo. Pachikamu chapfuura ndimai takamboiverenga zvakare vateereri. Asi mubvunzo unobva wauya pandimai mufundisi ndewo kuti nyaya iyi yaisaudzwa vana veIsraeri. Nyaya dzine chekuita nezvekudya idzi. Panogona kubva patanga patoita mubvunzo wekuti dzanga dzisiri nyaya dzairayirwa vana vaIsraeri here, dzisinei nemaKristu akurarama munyasha, kuti murayiro waive kunguva dzanaMozisi, iye zvino Kristu akauya nenyasha, hazvizi zvekumashure. Now, tinombosimudzwa kutaura kwakadaro kuti zvaitaurirwa maJudha, zvaitaurirwa vana veIsraeri. But iya tiri kuverenga kuna Genesis 9 mukatarisa ari kuudzwa pakasito ndi Noah. Ndizvozvo. But Noah anga asiri muJudha. Alright. Anga asiri muJudha. Saka kurati nyaya idzi dzakapiwa vanhu. maJudha asati very good. Alright. Jekesai mune ndima here inogona kutsigira izvozvo. Maybe ndima ingatidetsere ipapo kana tingaverenga kuna Luke chapter 4 chapter 3 tiverenge verse ya 34 to 36. Verengerai vateereri ipapo ndofunga panobva papindurika. Mwanakomana waJakobho, mwanakomana waIsaka, mwanakomana waAbhrahamu, mwanakomana waTera, mwanakomana waNahori, mwanakomana waSerugi, mwanakomana waRagau, mwanakomana waFareki, mwanakomana waEbheri, mwanakomana waSara, mwanakomana waKainami, mwanakomana waArifakisadi, mwanakomana waShemu, mwanakomana waNoa, mwanakomana waRameki. Masvika pana Noa ndo pandandichida. Ndima yaverengwa vateereri iri kudududza ichidzokera kumashure kutsanangudza dzinza raJesu. Saka patanga kuverengwa naPastor vatangira pana Jacob, ndiye ainzi Israeri. Saka nhasi patinotaura zvekuti vana Israeri tiri kutangira nyaya yacho pana Jacob. But kwatonzi Jacob aive mwana waIsaka kudzoka kumashure. Isaka ari mwana waAbhrahamu, tichidzokera futi. Abraham ari mwana waTera, Tera ari waNahori,
tichiramba tichidududza Right. kusvika tazosvika kuna Noa. Zvobva zvaisa pachena kuti saka mitemo iyi payaitaurwa naMwari yenge isiri kupiwa vana vaIsraeri nekuti yakataurwa vana vaIsraeri vasati vatoko. Zisekuru kure. Vasati vatoko vari kumashure chaiko chaiko. Saka pandinoda kuti mubva maverenga mufundisi, verengai Exodus 19 vhesi ya 6. Sei mitemo ichiita kunge inozotsimbidzirwa kuvana vaIsraeri? Exodus 19 verse 6. Yes. Muchava kwandiri ushe kwavaprista norudzi rutsvene. Ndiwo mashoko aunofanira kundoudza vana vaIsraeri. Ndoda kuti mufanovhura pana 1 Peter 2 vhesi ya 9. 1 Peter 2 vhesi ya 9. Mwari paakachisarudza vana vaIsraeri, kwanzi pfungwa yaive naMwari ndeyekuti zvaanoda kudzidzisa akazviisa muvana vaIsraeri, ivo ndo vochiita sevaprista kana kuti vadzidzisi vepasi rese. Saka kusarudzwa kwevana vaIsraeri vaisarudzwa serudzi rwunoda kutanga rwadzidziswa, irwo rwobva rwachinodzidzisa pasi rese. Saka vana vaIsraeri vari kunzi ndo vaida kuitwa vaprista vaMwari, kuti vave vaprista kune dzimwe ndudzi, vachidzidzisa dzimwe ndudzi dzose. Saka kana tazosvetuka nguva yafamba taakuno kutestamende itsva kwaane maKristu, anofanira kuva ari muprista anoticha vamwe ndiani. Verengai 1 Peter 2 vhesi ya 9. Peter wakutanga chapter 2 verse 9. Asi imi muri rudzi rwakatsanangurwa, uprista hwamambo, rudzi rutsvene, vanhu vaakazviwanira, kuti muparidze kunaka kwaiye wakakudanai, kuti mubve parima muuye kuchiedza chake chinoshamisa. Saka Bhaibheri riri kuti nyaya idzi dzapiwa kuna Adamu, pastor, dzapiwa kuna Noa. Mwari akazodzipa futi vana vaIsraeri. Handiti? But Peter abva azonoisa chirahwe chacho. Zvikanzi aiwa zvaiitiswa vana vaIsraeri, Mwari ndo zvaida kuti zvizoitwa nemaKristu anhasi, kudzidzisa vanhu. Isu tive uprista hwacho, todzidzisa vamwe kuti vanhu vazive kunaka kwaMwari. Ameno kuti pakujeka. Saka nyaya yemirayiro yezvekudya yaipiwa vana vaIsraeri, ndizvo hazvo nguva iyoyo vateereri, but chirahwe chaive naMwari achitarira mberi uku, aitoziva kuti zvandiri kukuitisai imimi vanhu vaIsraeri ndo zvandoda kuti zvizonoitwa nemaKristu, ndo vachazonoita uprista utsvene hwaMwari. Kureva kuti kana vaitarisirwa naMwari kuchengeta mitemo ndo zviri kutarisirwa maKristu nhasi. Ende munoziva kuti ukaverenga kuna Mabasa 15, pfungwa yacho inojeka kuti zveshuwa chiyero chaishandisa Mwari pakupa mitemo iyi chichiri chimwe chete nanhasi. Verengai Mabasa 15 vhesi ya 19 to 20. Mabasa eApostoli chapter 15 vhesi ya 19 na 20. Naizvozvi ini ndinoti, ngatirege kugumbusa avo pakati pavahedheni vakatendeukira kuna Mwari, asi tivanyorere kuti varege zvakashatiswa nezvifananidzo noupombwe nezvakadzipwa neropa. Manzwa here vateereri kuti vhangeri paraifambiswa musangano uyu wagarwa nevadzidzi vaJesu, painetseka kuti vanhu vari kuti vaakuda zvaMwari tongovagashira vakadare here kuti paurimi pavo pavo vaakungoti Jesu Jesu. Hanzi ndobva vawirirana vachitungamirirwa nemweya waMwari kuti zvakanaka varomeka, vanhu ava pavanouya vachibva kuchihedheni vachiuya kuchiKristu, ngavabva vatoudzwa kunzi vasiyane neupombwe, vasiyane nekunamata zvifananidzo, uye vasiyane nekudya ropa pamwe chete nezvinhu zvakafa zvega. Inova mitemo iya yakaudzwa vanhu vaIsraeri. Imi ndimi vafundisi, muri kuudza here vanhu vanotendeuka nyedzi? Ndakumatikidza vanhu vese vakateerera, ndimi vafundisi. Kana kuti muri kungoti uya kuna Jesu, uya kuna Jesu, musingaudzwa kuti aiwa ukauya kuna Jesu wauprista hwaMwari, waakutarisirwa kuti uchengete mitemo iya. Saka moona vateereri, chidzidzo chedu chiri kuti zvekudya zvevana vaMwari, hatisi kungoti zvekudya. Iyi nyaya inokonzerna ari kuti aakuda kufamba naMwari. Saka nyaya yeropa iyi Gaston yakaudzwa kuna Noa.
ikadzokororwa kuvaIsraeri. Yes. Iri kudzokororwa nekwatiri maKristu nhasi. Yes. Mwari haadi kuti vana vake vadye ropa. Ndizvozvo. Yeah. Saka zvakakosha kuti tizvicherechedze vateereri tinyatsonzwisisa kuti ropa rinodyiwa nepaviri nevanhu. Rimwe seranga richitaurwa naCastor Rate kakusha remusiya neramataura. Kozoita rimwe rekudyira mukati menyama yacho. Mwari anokoshesa madyiro atinoita nyama akati idyai. Asi pakuidya inofanira kuti timake sure kuti yandabika haina ropa mukati mayo. Ndoda kutenda mufundisi. Asi ndoramba ndidzoka kwamuri mufundisi. Maonere kuti paitendeuka vahedhe navo chinhu chavaitonzi vakasike vaudzwa. Yeah. Ndozvo zvamuri kuita here? Handisi kuti mudairire vamwe vafundisi vese. In other words, ndokutokukurudzirai kuti pamunoona vanhu vachiuya kumakereke paya itai kuti vanhu vadzidze zvidzidzo izvi. Haikonai kungoti munhu ari kuuya ari mhombwe okondinya neupombo, uku ainamata zvifananidzo okondinya nazvo, uku aingodya zvakadzipwa zvakafa zvega okondinya achidaro. Kana vadzidzi vaikoshesa nyaya imimi vafundisi ndinodaira kuti muri mubhutsu dzevadzidzi vaKristu. Dzidzisai vanhu nyaya iyoyi. Toda kutenda nekuteerera kwenyu vateereri. Iko zvino tichambodzwa kambo touya toenderera mberi nechidzidzo chedu. Rambai muinesu. Jesu anouya nekukasika kana tichimunamata mapfupa acharira kwebede. Jesu anouya nekukasika kana tichimunamata mapfupa acharira kwebede. Mapfupa kwekwebede, mapfupa kwekwebede, mapfupa kwekwebede. Kana tichimunamata mapfupa acharira kwebede. Mweya wa Jesu hausiwe kutya, ndewe rudo kukurira nekuzvidzora. Mweya wa Jesu hausiwe kutya, ndewe rudo kukurira nekuzvidzora. Mapfupa kwekwebede, mapfupa kwekwebede, mapfupa kwekwebede. Kana tichimunamata mapfupa acharira kwebede. Namatai Mwari wakasika zvose, kana tichimunamata mapfupa achamuka gwindiri. Namatai Mwari wakasika zvose, kana tichimunamata mapfupa achamuka gwindiri. Mapfupa gwindiri, mapfupa gwindiri, mapfupa gwindiri. Kana tichimunamata mapfupa achamuka gwindiri. Kana tichimunamata mapfupa achamuka gwindiri. Tinomuchingamidza vateereri, tiri kuenderera mberi muurukuro yedu zvekudya zvevana vaMwari. Vabetera. Toda kuti muverenge kuna Genesis 7 verse ya 1 na 2. Genesis chitsauko 7 verse ndeya 1 neverse 2. Zvino Jehovha wakati kuna Noa, pindai maareka iwe nemhuri yako yose, nokuti ndakuona iwe kuti wakarurama pamberi pangu parudzuvo. Pamhuka dzose dzakanaka utore nomwe nomwe, mukono nehadzi yayo, napamhuka dzose dzisakanaka utore mbiri mbiri, mukono nehadzi yayo. Mwari paakasika zvinhu zvese kuna Genesis 1, Bhaibheri rinoti onei zvakanaka. Aiona zvese zvakanaka. But kuna Genesis 7 vateereri, kana manzwa pastor vachiverenga, hanzi Mwari akaudza Noa kuti pamhuka dzakanaka tora dzakati, pamhuka dzakashata dzisakanaka tora dzakati. Asi ndiye akanga asikaona zvese zvakadii zvakanaka. But iye zvino akuti kune dzakanaka koita dzisina kunaka. Kunaka imanjo. Ndinototi mundibatsire ipapo. Ndinototi mundibatsire ipapo. Because vaipinda muareka dzimwe dzichinzi ngadziite mapoka 7 dzimwe 2 chete. Now pfungwa iri kubuda panapa betera nevateereri ndeyekuti Mwari pakusika kwake
akaisa mhuka muzvikwata zviviri. Right. Saka dziri kunzi dzakanaka, hakusi kunaka mavara ayo kana kuti chimbiro chayo. Okay. Ayo kunaka maererana nekushandiswa mubasa rekunamata Mwari, zvakarewo pamaererana nekudya. Kune dzakanakira kudya. Toda kuti ndada pamatsanangura kuti dzakanakira zvichienderana neukama hwemunhu naMwari, kungave kunamata, kungave kudya. Noti pfungwa inoda kuti irambe iri muvateereri. Ndekutoti kutodya kwacho ikoko kune chekuita neukama newe naMwari. Kukavhiringika kunoparadzanisa naMwari. Saka dzinonzi dzakanaka ndo idzodzo dzingashandiswe panyaya dzekunamata kana panyaya dzekudya. Sei tiri kutaura tichidaro muno mustudio? Zvinotsigirwa naGenesis 8 verse ya 20. Genesis 8 verse ya 20. Noa akavakira Jehovha aritari, akatora dzimwe pamhuka dzose dzakanaka neshiri dzose dzakanaka, akapisira zvipiriso zvinopiswa paaritari. Noa akuita zvipiriso kuna Mwari, ari kutonzi akatora mhuka dzakanaka. Kureva kuti dzakaipa dziya dziya dzaisaita kuti uende nadzo paatari. Zvimwe chetezvo neshiri kunamata maofari. Hatichiendai mukudya tione mipanda miiri yazvakare, kuti pakunamata tichiita maofaring kune dzakanaka nedzakaipa. Ndo dzimwe chete dzekuti takuenda panyaya yekudya dzinongoramba ari mipanda miiri, kuti kune dzakanaka nedzakaipa. Saka bhaibheri haridi tigese kuti ndedzipi. Mufundisi iko zvino izvi vachanyanya kuverenga kuna Deuteronomy 14 kana kuti kuna Leviticus 11. Imi munozoverenga machapter acho ese, asi mufundisi vachaverenga mavhesi mashoma andinoda kuti vaverenge kuti zvinogona kuti batsira tibatsirike. Deuteronomy 14 verengai kubva verse 2 kusvika pa6. Pastor, Deuteronomy 14 verse ya 2 kuenda pa6. Nokuti uri rudzi rutsvene kuna Jehovha Mwari wako. Jehovha wakakutsaura pakati pendudzi dzose dzavanhu vari panyika kuti uve rudzi rwake chaiko. Usadya chinhu chipi nechipi chinonyangadza. Mhuka dzamungadya ndidzo mombe negwai nembudzi nenondo nemhara nemhembwe netsoma nemharapara nenyati nengururu. Mhuka ipi neipi ine mahwanda akaparadzana, ine tsoka dzakaparadzana, inodzeya, ndidzo dzamungadya henyu. bhaibheri rakutotilistira vatendi. Ndofunga muri kuteerera kwamuri ikoko. Hanzi pamhuka dzingadyiwe panzi mombe, gwai, mbudzi, nondo, mhara, mhembwe, tsoma, ngururu, nyati. Bhaibheri ranga riri kunyatsotsanangudza dzese dzinodyiwa idzi vateereri. But nengari yekuti listi inogona kuramba ichienda, bhaibheri rabva razonoratidza kuti idzi dzese dzalistwa idzi chii chirimboripo chadzakafanana. Bhaibheri rati dzine mahwanda akaparadzana uye dzichidzeya. Mahwanda akaparadzana chii mufundisi? Mahwanda akaparadzana anonzi mahwanda matsimba, tsoka, tingati tsoka dzacho. Sezvakaita tsoka yemombe pakati payapa pakaita kunge pakatsemuka, ndo kuparadzana. Saka tinoti iri hwanda, iri hwanda, ndo mahwanda akaparadzana. Zvinenge zvimabhutsu zvii. Alright, ndo mahwanda akaparadzana iwayo. Saka anofanira kuva mangani? 3 anoparadzana. Anongoparadzana ari mairi kana chete. Chimoko. Alright, sezvakaita mombe, sezvakaita mbudzi, zvakaita hwaya, mhembwe, nyati, izvo. Alright. Ko kudzeya vakambofudza mombe havana dambudziko. Chirungu chinochiti chewing the cud. Mombe ukadziburitsa mudanga dzofura, asi dzinozoti pamwe dzapa mumvuri kana kuti dzatowo mudanga. Zvainga ichimedza zviya inodzvora zvotsoka mukana yotanga kutsenga. Kutsenga ichimedza futi, ndo kunonzi kuzeya ikoko. Saka dzinodyiwa dzinofana kudzeya uye dzine mahwanda akaparadzana. Ndofunga zviri kujeka. Ko dzisingafaniri kudyiwa dzacho, I know inofana kuita opposite. Vandoda kuti muverenge bhaibheri pavhesi ya 8 nevhesi 7. Deuteronomy 14 verse ya 7 ne8.
asi idzi dzinodzeya kana dzine mahwanda akaparadzana regai kudzidya kamera netsuro nembira nokuti dzinodzeya asi hadzina mahwanda akaparadzana hadzina kunaka kwamuri nenguruve nekuti ina mahwanda akaparadzana asi haidzeyi haina kunaka kwamuri musadya nyama yadzo. Alright. Saka pana Bible rabva rati dzimwe mhuka manje dzinenge dzichidzeya asi hadzina mahwanda akaparadzana, dzimwe dzine mahwanda akaparadzana asi hadzidzeya. Saka Bible rikubva rati dzangodaro bedza hadzidyiwe nevana vaMwari. Saka kureva kuti dzinodyiwa dzinofana kuwanikwa dzine characteristics mairi ekuti mahwanda ngaaparadzana dzobva dzadzeya. Saka Bible manje because ndinozati kuna vanhu vanoda kunyepera kuita zviri kuconfuse kuti inini zviri kundiconfuse vari kutiko mustudio rabva raenda kwatinonyanyofarira zvikanzi tsuro. Inzwai vateereri, inodzeya ukakaisa mudanga kari mukeji muya muchikapa uswa hwamunonotema muya munotoona dzimwe nguva uswa hwapera kakangogara kega kachifambisa shaya kudai kanodzeya, but hanzi tsoka dzacho hakana mahwanda akadii iyo tsuro negenga yacho yese anambira mbira yacho yabva yataurwa zvikanzi pamwe patofuti hanzi nguruve manje mahwanda acho akatoparadzana but haidzeya inogodya semunhu. And Bible munoona iro pandatsanangura kudai rabva rarova patinoda stere because pandangoti tsuro bedzika mumwe anobva ati fanika iri mudovi fanika kakaomeswa kari mudovi aivatendi tsuro yanzi haidyiwe nenguruve. Nguruve iyi ndo poko anenge amapoko paye saka ndo zvarambwa zvese inogona kuchinjwa zita asi kwayabva ndokuri kunzi ikwarambo. Munoziva pekutanga pandakanzwa nyaya iyi ndichizouyawo kuti ndakuda kutedzera zvinoita Mwari tiri kumusha paitaurwa nyaya idzodzi dzetsuro idzi munoziva nharo dzandaita pane mai vangu ndo vakatanga kutendoka ndo vakazondikwenya zvikati naiwe kastomara uri kumbonyanyodya tsuro unganiko pamukore ukazomunaitaura zetsuro unofunga tevhurikuikaaidya ukazoita kuti amanje ini tsuro handirei ndozanitopedza gore asina kuidya ushiye kuti saka chiri kundetsa ndakakwenywa zvikati naiwe kastomara mbonyanyodya nganiko dzauri kubata nembwa dzako idzi unobvaona kuti hapana zveshuwa. Pane pomu patoda kuti tiendere izvinezvi ndinoda kuti muende kuna Leviticus mufundisi chapter 11 verengai verse 27 29 kusvika pa30 mozoverenga verse 42 tinzwe pamhuka idzodzo kuti Mwari anoti kudii zvakare. Leviticus 11 verse 27 zvose zvinofamba netsoka dzakapfava pakati pemhuka dzose dzinofamba namakumbo mana zvinofanira kuva zvisina kunaka kwamuri. Right, verse 29 mosvika pa30 zvisakanaka kwamuri pakati pezvinokambaira zvinokambaira panyika ndizvo chidembo negonzo namarudzi egwava nechipfira nedzvinyu negorovoshwa nedhambakura norwaivi. Verse 42 zvose zvinofamba nedumbu uye zvose zvinofamba namakumbo mana uye zvose zvinofamba namakumbo mazhinji zvose zvinokambaira panyika hamufaniri kuzvidya nekuti zvinonyangadza. Saka makumbo akapfava ataurwa nevhesi 27 chii abva ataurwa kando anowanikwa kuna nambera panzoka nembwa makava adzi gonzo guru hakusi kutaura kwebhaibheri kwekungoreva genga yanahovo nemakonzo nanatsindi zvichienda izvo zvinowanikwa kandiwo femiri yana chidembo nezvimwe zvakadai anonzi makorowotyo mazvinyaya anoitika zvimareptiles. Saka tongoti mareptiles ese
arambwa zvidembo majerenyenje imbwa nemakava zvarambwa mbada ndudzi neshumba dzinetsoka dzakapfava hazvikwana alright ndobva zvabva ipapo ndobva paenda kunzi zvine makumbo mazhinji ndobva kuuya madora manje neakati nemazongororo twakawanda tunodai tumakumbo etwoto saka manzwisira ndiri kuita tichida kusamaraizira vana vaiye zvino toti mareptiles ese unanarwavha hakuna chinodyiwa handitika tobva taenda ku cat family yese haidyiwe toti cat nedog family kuti zvibatikane hakuna chinodyiwa iyi toiti chifamily yemadora yemakonye nanhara titoiti katingoti yemakonye alright muri kuzvidzwa ateereri izvozvo akoda kuzoti ndakaomeswa ari kuyerwa mukamba aiwa bhaibheri rarama alright ngatifambei endei kuna Deuteronomy 14 verse 9 to 10 timbonzwa pane zvemvura Deuteronomy 14 verse ya 9 na 10 ndizvo zvamungadya kune zvose zviri mumvura zvose zvine zvimbi namakwande mungazvidya asi zvose zvisine zvimbi namakwande musazvidya izvo hazvina kunaka kwamuri saka zvanzi zvemumvura idya izvi mafins and scales zviizvi pasi anonzi mafins kana kuti zvimbi mukabata hove dzakafanana gwaya unoona ine zenze icho chepamusana right zenze iroro ndochi mafin saka ndozvimbi then anonzi makwande ungambona anamai kana vabata hove dzakaberedzodzo vanokwakwamura so vachipara mascales achiparwa achidonhera pasi ndo makwande iwayo saka pari kunzi pane zvinogara mumvura ukanga wachibata muruoko ingoona kuti chine zvimbi here uona kuti chine makwande here ende uye futi even dziri diki dzimwe dzisingaparwe nebanga patairaura izvo ukatobata rimwe jenya kudai rine zvarinosiya muoko izvo zviya zvinopenya ndomakwande saka ndo dzinodyiwa but manje hamusi muda kuomesera vanhu here muda kubvisa chikafu chakawanda bcause mune matorasa seafood yese bcause vanhu pavanoti seafood havasi kutaura manje zvamataura izvo vari kutaura zvimwe zvemumvura zvakafanana necrocodile tail muswe wegarwo crabs makakanja oyster nemvuu chaivo aina makwande ine inoita unosimina unge unotsvedza so plus matsimba ayo haana kuparadzana emvuu because inombobuda panze alright saka zvese izvi hazvidyiwe ndokura ndoko zvingori pachena pabasa kutaura kwariri kuita bhaibheri unomwari alright but mukandaramba ndopandaida kuya kuti mukasiya miramba bcause miramba ndo inonyanya kuwanika but yatadza kukwana pagrade ende hairegererwe kuti yakamedza njonayo hamuramba wakamedza njona aiwa unotsvedza hauna makwande but izvozvo zvine basa rei pastor zvekutsvedza ingave reason here yekuti kutsvedza ikoko uregere kudya aiwa hatiuregereri ndaunotsvedza tinoregerera ndamwari akati musadye nyaya yedu iri pakuti zvarayirwa namwari iye anenge aine reason ndiye hati musadye kune mumwe muteereri anogona kuramba aine pfungwa idzodzo achiti tikuzvinzwa kuti makwande but so what munhu anoisa kachirungu kuti so what kutsvedzera so what ko patinodya dzimwe fishi mufundisi dzekuti dzine dziri mugaba rakanamwa kare hatione musoro wayo zenze ramataura hatirione mascales hataone tinongozoisirwa mugaba wamunyefu izvozvo betiraka zvisina mavhesi ngatingwarirei ngatisiyirei vanhu kuti aongorore ega vakasona vakandirambidza zvese but chandadaroka ndikuona kunge mumakaba muyaka nyama yacho zhinji ukaita senenge misana yemaramba inenge yakabviswa kuti usaone kuti chii asi ngatisiyirei vanhu kokushiri mufundisi verekai Deuteronomy 14 verse 11 to 18
Deuteronomy 14 verse 11 kuenda kuna 18. Yes. Mungadya shiri dzose dzakanaka. Asi dzamusingafaniri kudya ndidzo. Right. Gora guru, right, negondo guru, nenyamudzura, norukodzi, nenjerere, noruvangu namarudzi avo, namarudzi ose amakungu, nemhou nezizi, neshiri yegungwa, namarudzi ose oruvangu, nezizi duku, nezizi guru, nejichidza, nehukurwizi, negora, nekanyororahove, nezimudo, nekondo, namarudzi ayo, nemupupu nechirimwarimo. Heish. Ndanzwa ratsanangura shiri dzekugungwa. Ndo masitoku mapelikeni chichi. Ndobva radzoka kumakondo ese. Ndobva rauya kumazizi ese. Ndobva rauya kumakunguo ese. Nekaka kanonyurura hove. Ndobva rauya kumashura murove. Saka dzakanaka ndedzipi pasi? Na ukacherechedza andinombona patatarisa kumhuka dzinodyiwa. Pemenge padzadzinzi nemawanda akaparadzana dzinozeya. Papua list. Ukatarisa mulist racho unoona pane zvakafanana. Palist rapiwa. Saka chero nepashiri ukadzicherechedza pane kufanana kuripo. Ndekupi pasi? Pashiri ukanyatsokucherechedza pane mipatsano miviri. Pakudya kwadzo kune shiri dzine chiya chinonzi chikanganwa hama. Gizzard. Nekuti ikajokora chififiro kachinozara. Chinozara, but zvinozonobva muchififiro manje zvakunogaiwa muchikanganwa hama. Ati masora. Asi kune dzimwe dzinongomedza savanhu. Straight mudumbu. Ndo kumwe mutsauko uripo pashiri. Because dzalistwa dzese idzi dzinomedza straight. Hadzina chififiro. Gondo rikabvanzura rinomedzera mudumbu. Zvichibva zvanaka. Handiti wasvona. Then kozoenda patsoka dzeshiri. Kune dzimwe dzisina kuparadzana. Tsoka. Shiri dzese dzine zvigumwe 4. Dzine asi unotoona zvakaita dzinoita 3 kumberi kane 1. Asi unotoona kuti minwe yacho yakatoparadzana sezvakaita yako izvo. Senzondora dzo. Senzondora. Asi kugoita dzimwe dzekuti inenge yakabatana kunge pane chijira chakasonderera. Semataxi. Wotarisa futi nekadyiro kacho zvinobva zvangosiyana. Saka ndo zvaunonyanya kuona mumaklasi mairi eshiri dziri kunzi idyai nedziri kunzi musadyi. Alright. Saka idzi dzese dzinotambira mumvura dzichituhwina madhadha dzine tsoka inenge rekeniya dzichiisa mudumbu nedzese hadzidyiwe. Ando dziri kunzi dzakasviba. Huku yedu right. Aiwa udzai vateereri kuti pahuku pari right apo. Pahuku pari right. Panongoda kungwarirwa kuti paya panyama parora. Saka huku hanga kwakanaka. Aiwa Dhadha rabuda. Ipapo radonha. Alright. Saka njiva inokwana kane hangaiwa. Aiwa njiva idzo dzine gizzard yamataura netsoka dzakanaka. Alright. Pane rimwe vhesi randoda kuti mutsanangure pastor. Deuteronomy 14 verse 21 iyo. Pana 14 verse 21 iverengei. Deuteronomy 14 verse 21. Musadya chinhu chakangofa choga. Ungachipa mwene uri mukati mamasuo ako. Iye achidye. Kana ungachitengesere kumutorwa. Nokuti iwe uri rudzi rutsvene kuna Jehovha Mwari wako. Right. Panzi chinhu chinenge chafa chega mukatadzidzo. But yobva yambudzi inodyiwa asi yafa. Kana chinhu chafa chega ropa haribudi. Sekuya kwanzi ropa ngaribude musadye nyama ine ropa. Rinodunduvira riri mukati. Saka Mwari ari kuti iwewe serudzi rutsvene usadye. Right. Asi panogona kunge paine vamwe vanhu vari vatorwa kune zvekunamata. Havanei naMwari. Alright. Zvekuti kudya kana kusadya kwaari hazvimuchinje. Mitemo yese yatiri kutaura ikai ndeye kuchengetedza ukama pakati pemunhu naMwari. Saka kune umwe munhu wekuti whether padyiwa ropa kana kuti harina kudyiwa ropa haanei naMwari wacho. Saka ari kunzi munhu akadarei akadya zvagara ndokusaidhi kwaari. Saka kureva kuti mombe yangu ikafuma yakafa, instead yekuti ndiicherere gomba ndiipise, uye haazondione musha. Anogona kuti vanhu vane utsinya kucherera nyama. Anenge aitokuona uine mwoyo wakashata. Saka anogona kuti ndipe yangu mupe. But anoivedzenga sei neropa rakwamba? Haanei nazvo zveropa. Because dzimwe dzacho dzinotorambidzwa anodya. Dziya dzine tsoka dzakapfava nedzimwe dzakasviba anodya. Saka iyi inotodyiwa asi yafa yega kwaari haina dambudziko. Asi usati waenda mberi kwestori
hazvisi kureva kuti vana vaMwari ngavachichengeta nguruve netsuro vachiti iprojekti yekutengesera vatorwa. Handizvo zvekutaurwa nevhesi. Ndaida kutozobvunza ipapo ndopadaida kubvunza kuti saka kana Mwari achitendera kuti iwe usadye zvimwe zvinhu zvipiwa haasi kureva dzagara dzinoranga. Saka muri kuti iwe tomboti haudi kudya hako nyama, unogona kuchengeta huku here? Haina dambudziko. Alright. Dada paramba ipapo unogona kuchengeta here mombe asi usingadyi hako mombe? Hapana dambudziko. Nguruve manje ipapo hapo wakuichengetere uri kukurudzira zviri kurambidzwa naMwari. Alright. Ndo panoita dambudziko racho. Alright, toda kutenda vateereri. Iko zvinomirai timbonzwa kambo touya tichipedzisa chidzidzo chedu. Kupupura kwepasi kwaswedera, tenzi anodana vacheki vake, kure nepedyo mapfunde aiva kuti apinzwe mudura. Swededza musi takura mahanda. Swededza musi kumusha. Mangwanani asina kuchena ba, ari kukasika kuswedera. Mapfunde akaraswa muchitema, ngaaunganidzwe nguva ichipo. Swededza musi takura mahanda. Swededza musi kumusha. Zvakanaka kusewenza nerudo, tsimbe rakanaka rekudenga, tokokwa tosundwa neururudo, runotipa michero yakawanda. Swededza musi takura mahanda. Swededza musi kumusha. Tinomuchingamidza vateereri, atienderere mberi murukuro yedu zvekudya zvevana vaMwari. Toda kutenda nechikamu chapfuura chaisa pachena zvinofana kudyiwa kana kuchengetwa nevana vaMwari vangade kuzotengesera vamwe kana kudya ivo. Tanga tichinyanya kuverenga Deuteronomy 14 naLeviticus 11. Izvi zvinopa toda kuti tiende pastor, chikafu chinogona kuaraiti mhuka yacho iriyo chaiyo, chourayiwa nenzira yakanaka ropa musina, but chomboitirwa dzimwe tsika kana zvimwe zvinoitwa. For example, zvinotaurika zvinozikanwa kuti kune chikafu chinogona kutanga chateketerwa kana kuti chonzi muriwo wevakafa, muriwo wenyu uyo, nezvimwe zvingangoitika. Pana Daniel paipa, Daniel 1:8, ndichiruka kuchidzidzo chakapfuura makamboti mimi Daniel dzinogona kudaro dzaive zvimwe zvikonzero zvakaita kuti arambe chikafu chamambo. Verengai futi vhesi iroro Daniel 1:8. Patsanangure futi kuti panofambiswa sei. Vhesi ya8. Asi Daniel wakazvisunga mumwoyo make kuti haangazvisibisi nezvokudya zvamambo kana newaini yaainwa. Saka wakakumbira kuno muchinda wavaranda kuti arege kuzvisvibisa. Right. Ndopandiri kuti inini inenge itori mombe inotodyiwa yaurayiwa nenzira yakanaka. But imimi pane zvamakataura zvairambira futi Daniel. Tsanangurai futi vateereri vachinzwa. Chimwe chinhu chinobuda ndechekuti panopirwa zvinhu zvisiri kupirwa kuna Mwari, panenge pachiinvhaitwa mweya yakaipa. Vaya vanopira vaya kana vanhu vachipira midzimu, vachipira zvifananidzo, wavari kukoka
pazvinhu izvi asi Mwari wekudenga nekuti anozvirambidza. Asi shoko raMwari rinosema kuti vanenge vachikoka mweya yakaipa. Saka mupfungwa dzaana Dhanieri vaiti ndikaenda pakunodya zvapfuura nekuyakuya ndaenda painivhaitwa mweya yakaipa inovengana naMwari. Alright. Saka ndoda kukutendai nekuti musati mapedza pesai. Ndandoda kuti zvinobva zvabudira kuna vaKorinde vekutanga chitsauko 10. Alright, mamuina rovese. Wazi ndinaro ndachizeza kutanga ndangoriverengera vanhu musina kutsanangudzana. I1 Corinthians chapter 10 verse 19 neverse ya 20. Verengai pastor. Zvinondotiko kuti chinobayirwa zvifananidzo chino here kana kuti chifananidzo chino here? Kwete. Asi ndinoti izvo zvinobayirwa navahedheni havazvibayiri Mwari asi mweya yakaipa. Zvino handidi kuti muyanane nemweya yakaipa. Saka pane zvinenge zvabayirwa vahedheni pavanozvibayira vachiteketerera kwavanoteketera, hanzi chiri kuitwa ipapo kukokwa kwemweya yakaipa. Saka inini chiregai kubatana nemweya yakaipa pane zvekudya zvakadaro. Ndofunga apa pajeka apa mufundisi patijekera kwandauda kuti tidzidze mufundisi. Verengai kuna Mark 7 verse 15. Mark 7 verse ya 15. Hapane chinhu kunze kwomunhu chingamusvibisa kana chichipinda maari. Asi zvinobuda maari ndizvo zvinosvibisa munhu. Ipapo ndo aive mavhesi angu kara yamufundisi. Ndadzidziswa nyaya dzese pandikukudzai kuti mai vangu vakazonditi iwe uri kunyanyodya tsuro dzakawanda sei. Ndaiti ndikaudzwa ikoko ndaibva ndasvetukira kuna mako kuti bhaibheri riri kutoti hapana chinopinda mumunhu chinomusvibisa. Sekuti tsuro ndikaidya haindisvibisi. Ndo zvandaitofunga, but chandakazoona dambudziko raivepo nedzimwe ndima dziri mubhaibheri especially kuNew Testament ingari yekuverengwa kwadzo ringori vhesi 1. Munhu asina kunzwa ndima yese kuti paitaurwa nezvei. Seipapapa pamaverenga zvinotoita sekunge zvinonzi Mwari ari kuti chese chinodyiwa hachikukanganise. But ndoda kuti muverenge munzwe kuti yaive nyaya yei pana Mark 7 ipapo vhesi 1 to 5. Mark 7 verse 1 to 5. Zvino vaFarisi navamwe vavanyori vaibva Jerusarema vakaunganira kwaari. Vakaona vamwe vavadzidzi vake vachidya namaoko ane tsvina, ndokuti asina kushamba. Nokuti vaFarisi navaJudha vose havadyi vasina kumboshamba maoko kwazvo, vachichengeta tsika dzavakuru. Kana vachidya padare havangadyi vasina kumboshamba. Nezvimwe zvizhinji zviripo zvavakanga vagashira kuti vazvichengete, zvinoti kusuka mikombe nehari nemidziyo yendarira. Ipapo vaFarisi navanyori vakamubvunza vachiti, vadzidzi venyu vanoregereiko kufamba netsika dzavakuru? Ndo nyaya yaiitika musuyo. Vangawanikwa vachidya vasina kugeza kudii. Vaigeza sei? Ingotudzai muchidimbu ndima akanyanyodzidza bhaibheri. Panapa ndima iyi iri kuti iyo Casper kwaive nekugeza kwetsika dzevakuru vachiJudha. Hakusi kugeza kwehygiene kwatinoita kwatinozivisa isipo maoko mugeze kuti munozodya utachiona. Aiyo maJudha aigona kuti maoko ake akachena zvehygiene. Poita mhepo yavhuvhuta ichibva nokoko kumusika. Iye mupfungwa make aiti yavhuvhuta muhedheni. Saka payasvika pandiri yandiisa tsvina yabva kumuhedheni. Saka mupfungwa dzavo vaiti tsvina yaibva kumahedheni iya inofanira kubiswa nekagezero ketsika. Vamwe vanodzidza vanotiwo mvura yaingoiswa mumudziyo onyika maoko ake odai yochururuka nepamagokora anobva ati ndachena tsvina yevahedheni iya yasara muti. Saka musuyu ndo zvakaonekwa vadzidzi vasina. Kwete kuti vadzidzi ava dzaive chapa ivo, havana kugeza kwetsika kwechiJudha. Zvikanzi sei vari kudaro? Saka ivo vakabva vati vaisa tsvina mudumbu. Ngatimbonzwa kuti vaiudzwa nyaya iyi vakainzwisa sei. Matthew 15 pavhesi ya 15 ivo vadzidzi vari kupomerwa. Jesu atsanangura kuti chinopinda hachisvibise. Vakainzwisa sei? Verengai Matthew 15 vhesi ya 15. Petro akapindura akati kwaari, tidudzireiwo mufananidzo uyu. Chimirai makadaro. Muri kunzwa here vateereri kuti paine nyaya yatoitika Jesu ati chinopinda hachisvibise. Vadzidzi vakubvunza semunyaya vakatonyatsoona kuti nhema matsananguriro aKristu itori parable itsumwe. Because vakanyatsoziva kuti kupindura kwake chiravo. Saka imimi haikonei kuchiti chinhu chakaonekwa nevadzidzi chiri chiravo
imimi mochitora sekunge aiansa zviri straight, Alright. because vatopindurirwa nyaya yacho vadzidzi vari kutoti rabhika mapinduriro amaita yachirawe chiya maamuchirepo, because vakaita zozva kuti haasi kumboreva kuti tichitanga kudya nguruve. Yeah. Ukazoenda naye pamberi unotozwa kutsanangura kuti aiwa zvinopinda mukatika zvinosvibisa munhu ndezvinobuda, because mukati ndo munorongwa hora yese, kuipa, kuba, upombwe unorongwa mupfungwa. Angabvunza apa abvunza kuti tidudzire mufananidzo ndiana ndipita ndiye wandoda kuti tiverenge kuna mabasa. Ati manye kuna mabasa chapter 10. Maybe tisataenda kuna mabasa. Andima iyo yapita ikati. Anobva yamama muchitsanangura tikana Matthew verse 19 pa Matthew 15 verse 19 taura kuti mumwoyo munobuda mifungo yakaipa, nokuuraya, noufeve, noupombwe, nokuba, nokupupura nhema, nokumhura Mwari. Ndizvo zvinosvibisa munhu. Asi kudya nemaoko asati ashambwa hazvisvibise munhu. Saka Jesu abva ataura kuti haisi tsuro vhesi pamazotaura akonkluda zvakanaka akati kudya nemaoko asina kushambwa netsika dziya hazvisvibise munhu. Saka nyaya iri kutotaurwa apa kapa haizi yetsuro nenguruve nemiramba. Ndofunga pajeka unozwa kuti Peter yeyu pandandauda kuti muende pfungwa yauya ndichaitaura pamberi. Endai pana mabasa 10 kubva vhesi ya 9 ndoda timhanyidzane nenguva dzenyu. Mabasa 10 verse 9. Iverengei muchitsetsa. Zvino fume mangwana vachiri parwendo, vava pedyo neguta, Petro akakwira pamusoro peimba kundonyengetera nenguva inenge ichitanhatu. Akaziya kwazvo akada kudya. Zvino vakati vachagadzira akabatwa mweya. Akaona denga razarurwa nechimwe chinhu chichiburuka somucheka mukuru unoburuswa pasi wakasungwa miromo mina. Mai vane mhuka dzose namakumbo mana nezvinokambaira zvenyika neshiri dzedenga. Inzwi rikauya kwaari richiti, simuka Petro, baya udye. Asi Petro akati, kwete Ishe, nokuti handina kutongodya chinhu chisakanaka chine tsvina. Ipapo inzwi rikauyazve kwaari rwechipiri richiti, chakandodzikwa naMwari usati chine tsvina iwe. Izvozvo zvikaitwa katatu, chinhu chikakwidzwa pakarepo kudenga. Ndadira nyaya yekuti ndiPita uye akabvunza Jesu kuti tidudzirei muri kuti imi chekudya hachisvibisi. Ndiye akutaura panapa aona vision achinzi baya udye mhuka dziya idzi dzaaiona dzichiuya muvision dziri mucheka. Hanzi akaramba katatu akati handina kutombodya chakadini upenyu hwangu hwese handisati ndambodya chakasvibisa. kura kuti pavaitova naJesu pastor Jesu atombotaura sekunge ari kuti chekudya hachisvibisi. Peter yeye Jesu aenda kudenga ari kuramba achiti nanhasi handidye chakati, kuratidza kuti pakataura Jesu kuna Marko 7 akapanzwisa sekutsanangura kwamaita. Ende zvikunzi zvakaitwa katatu. Ndoda kuti muchiverenga vhesi 17 tingofamba nayo inobva yajeka. Vhesi ya 17 yamabasa 10. Zvino Petro wakati achakakanganiswa mumwoyo make kuti chiratidzo chaakanga aona chairevei. Tarira, varume vakanga vatumwa naKoniriyo vakamira pamusuo vachibvunza imba yaSimoni. Vhesi 18. Vhesi 18. Vakadana vakabvunza kana Simoni unonzi Petro agerepo. Zvino Petro achafunga chiratidzo, mweya akati kwaari, tarira, varume vatatu vanokutsvaka. Zvino simuka uburuke uende navo usinganyunyuti, nokuti ndine ndavatuma. Peter hanzi ari kukanganisa kuti kutanga rimwe araida kuti tidye miramba nenguruve. Hanzi achikonfyuzika kudaro semumwe yanga achimuti baya udyowe. Ndiye akabva aenda futi akati Peter, buruka pana vanhu vatokumirira pasi. Mweya uya hauna kukuita hasha naye kuti inda usina kuteerera ndakuti baya katatu. Semumwe uya ndokabva toti chiburuka pana vadii vauye kutsvaka. Handobva vabvunzwa nemafambiro zvikatatuma naCornelius zvakadai ndobva aenda nevarume vaya. Chiverengai vhesi 27 kusvika pa29. Vhesi ya 27. Zvino wakati achataura naye akapinda akawana vazhinji vakaungana. Akati kwavari, imi munoziva kuti hazvina kufanira kuti muJudha afambidzane nomunhu worumwe rudzi kana kuuya kwaari. Asi Mwari wakandiratidza kuti ndirege kuti munhu haana kunaka kana kuti une tsvina. Naizvozvo ndauya. Very good. Achimirere nokumwe kwesoko. Hanzi achisvika kwaanga adedzwa. Hanzi chinhu chaakatanga kutaura achisvika pano ano. Zvikanzi mese ndoziva kuti muri kutoshandisika kuti ndauya. Ende munoziva kuti maJudha hatitombouye kwamuri imimi maGentiles. But Mwari akandiratidza kuti ndisafe ndakati kune vamwe vanhu vane tsvina. Aiva azviratidzwa rei?
pamuono kamanje wokujopa kureva kuti mukadzi yaidzi Mwari aida kufanomuratidza kuti vanhu vese vanenge vatenda kuvhangeri vanotsvaka Mwari vese vanodiwa kuumambo. Saka chaive chirahwe kwakusurukura kuti chiendai munodya tsuro masurunguru. Ndofunga zvakajeka, ndofunga Bhaibheri matsananguriro aro chandorenda mufundisi rakanyorwa newei yekutoti even mugrade 7 anonzwisa kuti zvishuwa nyaya ikai. Pane pandakamboitawo zvakaipa mufundisi nanhasi ndikufunga ndakaita zvakaipa pandaikurukura nemwendimai akabva atonditi Petro akanzibaya udye saka ndandisandani patience dzandanadzo ndobva ndamuti saka paakanzibaya udya akaita sei akabaya here zvikati nemunhu uyo haana kubaya ndikati saka iwe uri kubayirei ona mapinduro nanhasi ndoziva kuti handaunyatsopaita because iye munhu wacho aitonyanyouye Petro akanzibaya udye usati zvine ndobva ndamuti saka akabaya here ndoda kuti muende kuna 1 Timothy chapter 4 verse ya 1 to 5 ingweiverenga yese ka 1. Timothy wekutanga verse 1. Timothy wekutanga chapter 4 verse 1 kuenda pa 5. Yes. Zvino Mweya anoreva pachena kuti panguva dzinouya vamwe vachatsauka pakutenda vachiteerera mweya inonyengera nedzidziso dzemweya yakaipa vachinyengerwa navanoreva nhema vakapiswa pahana dzavo nedare rinopisa vachidzivisa vanhu kuwanana nokurayira kuti zvimwe zvokudya zviregwe zvakasikwa naMwari kuti zvigamuchirwe nokuonga navanotenda vanoziva zvokwadi nokuti zvose zvakasikwa naMwari zvakanaka hakuna chinhu chingafanira kurashwa kana chichigamuchirwa nokuonga nokuti chinoitwa chitsvene neshoko raMwari nokunyengetera. Hanzi kuna vanhu vari kurambidzwa vamwe chikafu ndisu here tiri mustudio tibatsirei ipapo ndisu here tiri mustudio tiri kurambidzwa now ingotibatirai pfungwa dzakakosha pandima yedu tinzwe kuti zviri sei. Ndimai mukaiwerenga pane mavhesi mairi ari key anonyatsoburitsa zviri kurehwa ivhesi ya3 nevhesi 5. Pana pavhesi ya3 pari kunzi ipo vanhu pane zvakasikwa naMwari zvinofanira kugamuchirwa nevanotenda vanoziva chokwadi vana vaMwari. Saka vanhu vari kutaurwa panapo mundima iyi havasi vanhu vasinganamati vaya vanana chamuka inyama aiwa kuri kutaurwa vana vaMwari vanoziva chokwadi. Chokwadi chekuti chii? Chekuti Mwari anokoshesa zvinodyiwa nevana vake vanochiziva chokwadi icho. Right. Toenda pamberi verse 5 yati iyo zvekudya zvinonatswa neshoko nekunyengetera. Kunatswa neshoko muchirungu inobva yati sanctified by the word, kureva kuti zvinotsaurwa. Saka shoko ndo rinotsaura manje kuti chakanaka kuti mombe ine mawanda akaparadzana inozeya yakanaka, nguruve ine mawanda akaparadzana haizeyi yakaipa. Ishoko riri kutsaura. Saka pane zvaiswa kudivi rezvakanaka manje izvi neshoko izvozvo ndo zvamunotora mogadzira zvekubisa ropa zviya wochiisa patafura monamata manje wotozoisa kunamata kwete kunamatira nguruve iye achiti kwete. Inini kwandiri zviri kundijekera zviri pachena kuti shoko ndo rinoita sanctify, ndo rinoita set apart, ndo rinoita kuti chinhu chinzi icho ndo chataurwa naMwari. Maybe tichipedzisa mufundisi ngatimboona Mwari paachazouya. Isaiah 66 verenga verse 16 na 17. Isaiah 66 tiri ipapo verse 16 na 17. Isaiah 66 verse 16. Yes. Nekuti Jehovha uchatonga nyama yose nemoto uye nomunondo wake. Vakaurawa naJehovha vachava vazhinji, vanozviita vatsvene navanozvinatsa kuti vaende kuminda, vachitevera muri pakati, vachidya nyama yenguruve nechinonyangadza nembeva. Ivavo vachapera vose, ndizvo zvinotaura Jehovha. Toda kutenda vanhu vaMwari pachauya Kristu ndo zviri kutaura Bhaibheri. Vanodya nguruve, vanodya mbeva nezvinonyangadza zvese, anzi nemuto tumwe tunhu tusingambozikanwi tune turupoto
vanhu vanongobika tumwe tunhu twaunocha yanzi vese vaupakuya kristu at the second coming havasi kuzowanikwa kurutivi rwaachaponeswa. Dai Mwari akukomborai vateereri, ndo zviri mukati meshoko raMwari. Inini zvandijekera, ndichivimba kuti zvakujekeraiwo. Onekai vateereri vedu muvape nhare. Tinotenda vateereri nekuteerera kwenyu nekuve nesu muchirongwa chino. Pakaite mubvunzo pauri kuroedza. Endai kuhama kana shamwari vavakidzani venyu vanopinda sangano rema7th Day Adventist vanoziva kwekuenda nemi kuti muwane mhinduro kuzvinezvi nekukubatsirai kuti mungaita sei kubva zvino zvichienda mberi. Kana kuti munogona kufona panhamba dzinotevera kana kutumira mameseji, matext, WhatsApp message pa 0775 460 175 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari akuchengetei, tisangane muchikamu chinotevera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwimo tungamirwe tenzende tungamirwe semwana onyaradzwa unganyaradzwe nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzinde tungamire apo ndasvika nyanza mananda vondishisa andichienda zororo ndotsamira ku